Ini ndauyawo nenyaya yatishungurudza zvakanyanya ini nemhuri yangu. Ndiri musikana, pamba pandaigara paiva nevamwe baba vaindida, asi ini ndaisavada zvangu. Asi baba ava vakaramba vachingoratidza kuti vaindida, asi vaiva nemukadzi wavo. Panguva yacho vaiva nemakore 32, ini ndaiva ne17. So baba ava vakazongotanga kuuya kwandiri pandinenge ndichisuka vandibata mazamu. Ini handina kuzombovarambira, so vadaro vaibva vandipa mari. Izvi zvakaitika katatu. Zvadaro baba ava vakazondikumbira nhamba dzangu ndikavapa. Ndakazoti rimwe zuva ndabuda ndaenda kwatete vangu, Deira ndaifanha kudzoka. Vakabva vandifonera vachindibvunza kuti ndiripi. Ndikavaudza, vakati kana ndichinge ndasvika ndizovaudza. Ndakaita sekudaro. Ndasvika vakabva vaenda neni kumwe kumba, ende ini ndaisamboziva kuti taiendepi, ende handina kumbobvunza. Tasvika mumba muya vakabva vatovhara dhoo. Ndopandakaona kuti zvinhu zvainge zvashata. Baba ava vakabva varara neni, ende ndanga ndichitori musikana. Kubva ipapo handina kuzomborara nemumwe munhu futi, kusvika ndazosangana nemurume wangu wandinaye nhasi. Zvino dambudziko razouya ndadanana nemurume wangu wandinaye nhasi. Takadanana zvedu zvakanaka, akazosvika pakundiroora, asi ange akuziva hake kuti ndange ndisisiri mhandara. Takati tagara, ndopaakatanga kundibvunza kuti ko munhu akabvisa humhandara ndiani. Kusaidi kwangu zvaisaita kuti ndimuudze chokwadi, asi iye aitoda kuti ndimuudze chese chakanga chaitika. Musi wacho ndakamuudza zvimwe zvinhu ndikasiya, but akazosvika pastage yekuti aida kuona munhu wacho. Apa ndopange paipa manje. Akaramba achishupa chaiko zvokuti mumba medu maitoshayikwa mufaro nekuda kwenyaya yekuti aida kuona munhu uyu. Ini hangu kutaura chokwadi ndaisada kumuratidza, ende ndaitoti mumwoyo mangu chero zvoita sei handizvitauri. Asi baba vamwana vakabva vatanga kunyora mapost paFacebook vachitsvaga munhu uyu. Ipapo ndopandakazoona kuti no, chokwadi hachiurayi, regai ndivaudze zvakaitika. Ndikavaudza sematauriro andaita pekutanga. Chimwezve chakanyanya kushupa murume wangu, ini anga akaroora uye tava nemwana. Saka after ndamuzivisa chokwadi, murume wangu akati akuda keshi yake back. Murume wangu izvezvi ane 29 years, ini ndine 21 years. So pamari yake handisi kuramba kuti adzorerwe, but ndiri kumuudza kuti chirega hako ndiende ndinoshanda mari yako ndikudzosere inini. Nekutiwo iye akaitawo nguva achiunganidza kusvika azonobvisa. Manje iye ari kuramba, hanzi mari yangu inofanha kuuya iwe uri pano, zvinova zvisingaiti. Plus ari kuda zvendiite mumwe mwana. Apa isu tisati tava kunyatsonzwisisana. Ndapererwawo ini nenyaya iyi, handizivi munotiwo kudii nhaivediwe. Inobatsirikanawo sei nyaya iyi chokwadi.